Unozamanarikira rekuita doro iri. Mpeso wangu inotonyedzoda kuya kugotsi uku zipa lazvo zvinani 3 2 1 pangosvika mwe munhu mpeso wangu kusipi akomana ndiani fika hola madiko tim tinjere dinya ubvafapa kuchipisa kudai zvanzi kudii ndimbokuona ivona aita ngororo mbudi mishenera tamvigara pasi kune bhola kuzwa chipisa kudai vakomana saka mandogara papi kopapa ndimbotogara mira usati wagara da kutuma mveso wako kupi zvofuti 3 tenga mabhiya matatu pababa mableki matatu unidhakisa vakomana kana ukapedza 3 totenga mamwe saka bozve pere mari tumwa watotu yaita muduru manje shototokazo mari totomwa zvekutomwa bhozi muchienda hapana ubvunza pini rakatakwa rakasura totokai pano todzoka anowana zvachatova muhafu tomutuma futi mutuma usvika chapera atoiwanepi mari country empty anoiwanepi mari aike zvino anenge akudzoka muchienda reka tiri yarivige wazvi isina mabhiya icho amapine unonodza pine 1910 alright saka manya mvisong be active manya mvisong iris jinja iridoruti roda kutimba churu rakaviga sikudu izvezvekuri apa ndamudza inhema achadzoka futi wabvunza kuti ndeipika 1910 kwakuka zvanodzokera panodzoka futi rapera rapera ira tombori paero nitombori daidai chidaroda zvekutoita achitoita zvake izina ndingava kudzoka achivika izvezvipatozomboripedzisa vadi ndenda kufamba mapine yamongoisa kambowana kupipineza kuti nditeni that's 1910 unozvukira wodikapu zvaropasi yoropasi iwe chamokrema manifamba chipa asa changopana baba ita hayi usaparapara unofamba chiti 1910 ndokaona 2010 no wachidziyo chacho apo afambisa mvezo wangu anozivaofenta zvepadoro tipapuro chedoro pasisina fokoro ende doro iri rinonachika aiwe chipedza sebhotoroko aike nuhacho rakachidzoka hariso udacharivone sazvinabasa aike nocho rakachiuya akasvika chapera ichadhakwa icha mtindanekonfizeni musoro chiko papine nhema yoramba 1910 1910 indiriwa 1999 sorry but ichirega ungasaita ibhola mapisiro ako ungona pai parakazotida mugwisi babhaka achikepisha marichiza unozoda kumbonyura aiwakadhakwa ibone ndazobada rimuzihombe samari beso kundina chasura uyu mchingadosaasa ndomudhakisa iwe uyontaurisa kudhakwa wadhakwa hananguiwanokausvika zvandanda kuti unotenga 3 zvikaramba seri bhiya ranga ritsipangwenda pinda rari paidure hai bhotoro andangozondandakangwati waenda futi zvosina mabhotoro futi saka ndangodoisa zvowanikwa yayotambika jaira kuziya dzasukwa nasiwaiura ona dzasukiwa vai nasiwataura dzatosukwa kuchina iwe besi kaso hanzukanonoka kusvika chete asi mimi tsumo dzoti yanzi chinono chine bere ingwe yakadla madeko
Unozviziva iwe. Sama mama nguri madala panguru yemuzvikuri Chimi. Aiwe, uchitenga vodoro, uchongomira umanya. Unomira tumaji wewe. Anawo baya kudoro. Auna ngondiseta nemadzinyu bozi vidu vatenga nedoro kuchitikwa ipini yaveramba maitenga nembotenga nedoro. Uyu atokudza pini yadhakwa uyu. Atokudza pini yadhakwa. Atokudza pekutanga. Namti 1910. Ayo not kona wofunga 1999. Iwe no wakudhakwa wonidoro usina kumwa kwa chiti. Wakanodhakwa kare 2010 fuda zvewe ndikapu zvekare. Uri uchivhuna chii? Ewe